Regai ndikuudzei guys. Destiny yemumwe nemumwe iri mumaoko aMwari. Hakuna munhu anogona kubvisa kana kumisa destiny yemunhu. Tanyanya kuitana utsinye. Tinofunga kuti tinogona kustoperana madestinies edu. Kana Mwari vakazvironga, vakanga vagara vakazvitaura mubhuku ravo kuti nerimwe remazuva uchafuma uri kune imwe nzvimbo. No matter ani atichika kana kuti ani azama kumisa kuti kudini, unosvika unomuka uri kunzvimbo iyoyo. Hazvina basa kuti vaungana vakawanda sei, hazvina basa kuti kwarongwa hondo dzakamira sei. Kana Mwari vakatendera vakati it's a yes, it's a yes. Achaya neno yake ndeyake rinenge rangova drama iro. Saka ndinotaura nchiti ngatiregei kuitana utsinye, kutsikirirana pasi. Ngative vanhu vanosimudzirana kazhinji kachona. Toda kuona mumwe munhu ari pasi. Kune dzimwe nyika idzidzi regai vanhu vainde vanokwanisa kuenda. Hazvine haisi nyika yako. Iwe neni kwedu kunyika ndikwa Mnangagwa kuZimbabwe. Right? Kana mumwe achinge awana nda kuyambutswa, awana nda kuyambutsa kuenda kwanda kuenda kunyika yoyo achida kuzviendera. Who are we to stop that person? Regai munhu aende anozvionera ariko aricha yanoita arikoko. Distance dzedu hadzifanani. Umwe anoenda nhasi akanosvika zvikanomutira. Antika kudarika umwe wakaita 30 years vari panzvimbo zvikaramba kuvaitira. Hazvizikamwe. Ngatirege kuda kutsikirirana nekuvharirana mukanwa. Regai ndikuudzei nekuti Mwari havashandisi mashandiro atinoita isusu vanhu. Mwari vane mashandiro avo. Kana vachinge vangobvuma kuti chinhu ngachiitike, chinhu chinoitika. Varoi vakaungana, vanhu varipo vachiramba. Kana Mwari vangoti chinhu chinoitika. Ngatirege kubva toda kunyanya kutsikirirana stereki kuti tinobva tatonyanya kuvengana kutora mapesonal epasocial media, masocialites pasocial media apa. Makashanda mukafadza vanhu pasocial media. In the process ukawanawo mwaka yakati ndoda kuyambutsa kuti uende kwakati, ndoda kukunza kwakati. Enda kana uchienda. Regai kutitsikirire vamwe vanhu vanenge vawanawo mukono kuti vaende. Dai zvaitogona masocialites ese akamboentertaina vanhu kubva munguva dzeCovid kubva pai vanhu vari mudzimba. Dai zvaitogona vese vabuda vaenda antika kunyukawo vanyuwani. Ndo mabenefits avo. Ndo pension dzavo. Handi muri kunzwa dzekusanganawo nevamwe vanhu vachivaburitsawo. Tobva tati kana taona Mwari uda kubudirira, tobva tatsikirira mumwe munhu pasi. Ngatiregei kudarana vedu we. Regai vanhu vanoda kuenda vaindi. Pasocial media vanotukana, tinotsvinyirana, tinoita sei, but it's not that personal and it's not that deep. Ukazoona munhu anenge akudzipisa panenge patove neera. Tinoziva tinogona kutamba chitukana, tichiwanzana tichidini, but zvisiri zvemoyo. Ukaona patove neruvengo chairo panenge patove neuroi unenge watove pakati. Anti munoona ngatiregei kuda kuvharana madestiny. Asi chandinoziva kudestiny chaivharwa nemunhu. Chero zvikanzi kudii, mirai ndimbokuudzai guys. Kunze kwenyika kwatinonyeperana kuti hanzi sometimes tinozodai handimaona. Regai ndimbokuudzai mitemo yeko very fair. Pasocial media makona mapetition achinyogwa apa kuti nzoda kuvharisa makambana naningi, toda kuvharisa mavideo vamwe akatumwa takapotorwa zvimavideo isu zvika toda kuvharisa apindi takanga omupinda madhonga achikuma zvikanzi hashandi toda kutomumisa kauya nemvudzi kunyepa tikangoseka tikatoda kuzviona nanhasi tirimo. Hazvishande zvazviya. They have better issues to solve than issues dzemaZimbabweans neruvengo rwenyu rwosora muchitsikirirana. Handimaona havashandi nemayesei. Havashandi kana wazopara mhosva yako uri panzvimbo ndiyo yavanotesana newe zvokuti kwa wakambopara mhosva, the fact yekuti chero wakambopara mhosva asi wakagona kupinda munomu vanongotaura kuti police clearance official government official document. Handimaona hapana kuti wakapinda sei, that means utori clean. Handimaona unotongopinda chete zvine kuzoti yakazodai inenge rangove drama ramunenge mungotaura asi mutemo chaicho wemunyika dzese uri fair. Saka ngatiregei kuda kuvharirana madestiny evanhu. Regai vanhu vazviitire. Inga imi muri kuwani. You went there makaenda vamwe venyu muri kunzvimbo saka munovharira chivamwe. Inga vamwe venyu muri kutotsvagawo kuti mugadzire muende. Handiti zvino makataridza uroi nekuvengana nekutsikirana pasocial media. Pane vamwe vakakutarisai vachida kuzoti vakuyambutsewo vakutorei. Vanokutorai sei? Nokuti matotaridza uroi wacho before. Vanokutorai sei? Ngatirege kutsikirana. Anenge aenda umwe wedu ngatifarire kuti mumwe aenda -1, umwe waenda futi kuti yaiwa -1. Tichinda takaenda chete. Unofoira uriko kana waona zvakurambira uzvidzokerera kumba. Oga kuti waenda zvikoniwa udzokera kumba. Kana zvakuitira utotenda Mwari kuti Mwari makanaka. Asi ndango kudzenje kuti Mwari haadhakwi. Destiny yemunhu iri mumaoko aMwari, haisi mumaoko emunhu. Handi muri kuzvinzwa nangu. Aiwa tisi kurwa. Handitika and this is just a random video. Don't attack me. I'm just saying my mind.
anti muri kuona muve neusiku hwakanaka.